echokwadi muri yeZimbabwe tiri munzvimbo yemaMutare. Ndikati tiri munzvimbo yemaMutare, chamuri kuona chivakwa ichi chakavakwa naInter-Africa Mukumba, vamunomaziva nemabhazi muri yeZimbabwe. Muri kuzoona sei yakaiti iyo Lennon Quality Hotel muri yeZimbabwe iri munzvimbo yemaMutare. Handitika saka seni zvangu bhozho pazuva ranhasi muri yeZimbabwe tirimo tichiita road show tichipemberera nekuzivisa vagari vese vemaMutare kuti mune chiitiko chirimo chakavakwa mukati menzvimbo yavo. Right, apa ndo mukati mekuzivisa pasi rese nenyika yose kuti ndo zviripo izvi zvakakwanisa kuitwa navamukumba vanozivikanwa nemabhasi akanzi Inter-Africa muri yeZimbabwe. Zvese zvakarongeka, mukatarisa inzvimbo yakachena, inzvimbo yakarongeka. Mota yangu yawanawo pokumira pakanaka apa tichimirira kuti tipinde mumafaro. Tiri mukati mekutenderera mukati meguta reMutare, asi tiri kusimbisa zvikuru sei vari mativi mana ose enyika yeZimbabwe kuti ndo zvaitika paMutare izvi. Kana masvika mukati menzvimbo izvi, aiwas, musarara parengi, musarara mumota, musarara mubhasi. Mukatarisa ndo zvazviri izvi. Uchadei vakomana, zvinhu zvakarongeka izvi, zvinhu zvakarongeka izvi. Ukufurandi chete kwandakuratidza iko, kufurandi chete kwandakuratidza iko. Ndoda kuti muzoona nemukati macho. Mukati umu achiri mangwanani, handiti asati zvadzikiswa pasi. Vakomana vanenge vachimiramira vachiona kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka here. Zvisi ngumongo ndimi munacho chinhu chakanaka ichi. Handitika muri yeZimbabwe tutarisa mukati mafire extinguishers aripo muri yeZimbabwe. Vanenge vachienda pamusoro, vanokwira masteps sokukwira kwandiri kuita, kwira masteps tichienda pamusoro kunorasira hope ikoko. Right, this is second floor. Right, tokwidza zvakare mamwe masteps. Handitika tikuenda pa third floor. Munogamuchirwa nezvakanaka muri yeZimbabwe. Muri kuzviona sei kunaka kwezvinhu izvi. Ndo marooms acho. Kana wapinda muno vanoda shawa, ndo zvairi izvi. Urongwa wese wakagadzirika. Right, kugeza wakanaka, kugeza wakarongeka. Handitika onai mabeds acho. Handitika wardrobe yako hii apa unombogara sepakazorora apa. Ona keteni racho muri yeZimbabwe vakomana, chivhitivhiti ichi. Kana uchida foni yako iripo, so on that time watching inenge iripo zvakarongeka. So ndatikuzivise muri yeZimbabwe pandauyawo kuti takasvika nezuro tizi tikuita basa, asi tinokutendera mukati mekuta apa ndo pandanzi ndofuna kuti ndirare ndiite hope. Halo.
dzandarota dzakanaka nekuti rumu iyi yakanaka zvakarongeka. Saka muri yeZimbabwe paita chivakwa chakanaka, mutare yasimuka, mutare yapisa. Andiri kana uri munhu anosvuta svuta nomukanda umomo twako uchivhura muchisa zvinhu zvenyu zvinoratidza kuti zvinhu zvakarongeka. Ndiri zvinokudzwa. Aiwa, tatenda muri yeZimbabwe, tatenda.